Mudhonza akamudhonza aka nekumurepa. Akakururwa hembe dzake, zvipfeko zvemukati nesiketi yake zvese topi yakakwidzwa pamusoro pechipfuva chake. Aitengesa mira achitora futi zvinodhaka. Nhasi tiri kunzvimbo yeHopley uko kune mudzimai akawanikwa akapondwa. Mudzimai uyu asiya vana vatatu, mudiki wacho ane mwedzi miviri. Vazhinji vatataura navo vachema-chema uye kutaura kuti zviri kurwadza zviri kuitika munzvimbo yeHopley. Tine urombo nekurasikirwa kwamakaita. Ndingade kuziva kuti mushakabvu ukama hwenyu naye wakamira sei? Ndiri sister yake, ndini first born mumba mavo. Ini ndaimuti Murora. Mushakabvu uyu ainzani uye ainge ane makore mangani? Ainzi Mary Kapuka, aive aine 26 years. Akaberekwa mugore ra9 December 1996. Mushakabvu asiya vana vangani? Mushakabvu asiya vana vatatu, mumwe ane 8 years, mumwe ane 5 neane 2 months 2 weeks. Mungatitsanangurire here kuti imimi makazoziva sei kuti munin'ina wenyu ndiye apondwa uye makaziva nguvai? Ndakaziviswa kuma7 kune munhu akauya kumba wandinotamba naye. Ndichitoda kutobuda kuti ndiende kwandinoenda kunoitawo mapiecework. Handanziswa nemunin'ina wako apondwa kuRacing Star. Ndo patakauya tichienda kunotarisa. Vandasvika pakaitika njodzi iyoyo. Vandanzi ndiwe here hama, tarisa munhu yapondwa kuti hama yako here. Vandavhurirwa nemapurisa, vandati hongu ndiye. Vandamuona kuti ndiye chaiye. Pane vatataura navo vativo mushakabva akaonekwa akakururwa hembe. Mapurisa iko zvinezvi pane zvavataura here kuti zvimwe akanga abatwa chibharo kana kuti akapondwa sei? Mapurisa haana zvaatataura izvezvi, asi zveshuwawo isusu tichimufugura nepolisi takaona bhendi rake rakaiswa apa neiye akapfekedzwa uku zvichiratidza kuti aiva nezvinhu zvaaibuda kusasi. Ini ndina ndakabatirana gombezi nemapurisa achifugura kuti sisi vacho kuti vaone. Mune fungidziro yekuti zvichida akatobatwa chibharo asati apondwa? Ndizvozvo chaizvo zvekutoti gumbo rake kuratidza kuti vaitomudai rakatotyoka kutoedza vakamutyora, ndokuti namanje akaenda akadai gumbo rake kuti vaitomubatirana kumutyoredzera kuti vamuite. Matauriro amuri kuita zviri kuita sekunge mune fungidziro yekuti munhu akaita izvi anga asiri mumwe chete? Aiwa, anga asiri mumwe chete, kureva kuti panga patori nevanhu vatatu kana 2, handikuti asitori 1. Nekuti inini ndichinofugura gombezi ava vachinobvisa bhuruko kusasi kuye. Masipemizi haangaite emunhu 1. Aiwa, azvidaro. Vatambotaura navo vachema-chema pamusoro pezvinodhaka kuti muno muHopley idambudziko riri kuwanikwa kuti vana vazhinji vari kuita zvinodhaka. Munin'ina wenyu uyu akatanga kushandisa zvinodhaka izvi riini? Akatanga kushandisa zvinodhaka muna 2021. 2021 ndo paakatanga kushandisa zvinodhaka. Munhu aive achitozvishandira paakangotanga kutora zvinodhaka zvese zvakabva zvaparara. Akaparadza mudziyo yake achitengesa zvese, anga aine mibhedha, makichininiti, wardrobe, magumbezi. Munhu aienda kutonohodha achienda kusina Zambia kunana Botswana achinohodha. Asi paakangotanga kunotora zvinodhaka akabva atanga kutovhiringika. Zvinodhaka zvakatanga kumuvhiringidza, akatotanga kutorasika njere. Ndakatomboenda naye kupsychiatric akatombonorapwa.
saka zvinhu zvakamukanganisa zvakanyanyisa kusvika nhasi. Zvinodhaka zvinombobvira zvakanaka zvachose. Saka tinoti dai hurumende yatorawo matanho kune vanhu vanotengesa zvinodhaka. Chinotinetsa kuti mumusha munotengeswa zvinodhaka, polisi yenhengirikini inoita zvedrug section vakauya kune vanhu vanotengesa zvinodhaka vakavatorera zvinodhaka, vanogona kutengeserawo futi umwe munhu kana kuchitungwisa. Saka zvinotengeswa zvinodhaka hazvisi kupera nekuti zviri kuramba zvichiita zvichikwira, nekuti zvoni vanhu mapurisa achona anotora zvinodhaka vanogona kupiwa mari, uye ari kutengesa zvinodhaka uye odzoka kumba. Ndo dambudziko ratinaro mumusha medu munomu. Musikana mushakabvu akabva panapa usiku, imi matimi tanzwa kuti ane kamwana kadiki kane 2 months. Mwana uyu akanga asiyiwa nani? Iye akamusiya nemumwe musikana wanga ari kugara naye. Hatitomuzivi kuti musikana uyu vakazivana sei. Pamwe vakazivana mumabhesi avo avanoenda kunotora zvinodhaka. Tiri kuti here musikana munin'ina wenyu akanga achiita zvekuti ari kuita zvemadrugs uye achitengesa futi muiri, ndosaka akanga abuda usiku? Bongo ndizvozvo, aitengesa miiri achitora futi zvinodhaka. Saka ndofunga kubuda kwaanga aita, anga aendawo achinoita achinotsvaga sematsvagiro akaanga achiita. Saka ndofunga ndopaakasangana netsaona idzodzo. Vamwe vaitaura nyaya iyi vanoti ivo vakanzwa kuchema kwemwana ndopavakazoziva kuti mai vabuda. Zvichida kuti nemusikana anga asirwa mwana uyu akanga abuda here, kana kuti vanhu vakatozongona kuseni ikoko kuti mai vemwana avapo? Musikana uyu anga asirwa mwana. Saka mwana paakatanga kuchema gugu vakabuda vakati ko mai vemwana vari kupi? Zvikanzi havapo. Ndopa wakazoziva kuti mai vemwana havapo. Pasina 2 hours ndopa wakauya vachiudzwa kunzi zvoni mai vemwana wawanikwa wakapondwa kunonzi kuRacing Star paseri pechibhorani. Makaberekwa muri vangani mimi namama? Takaberekwa tiri 4. Inini ndine wekutanga, kouya mumwe musikana wenumber 2, kouya mukomana wenumber 3, iye ndiye last born. Ndiye anga ari gotwe? Ndiye anga ari gotwe mumba medu. Vana vaasiya, vatanzwa kuti asiya vana 3, tikuziva kuti kadiki kanga kane mwedzi 2, ko vamwe vakura zvakadini? Wekutanga ane 8 years, wechipiri ane 5 years, wechitatu wachona ane 2 months 2 weeks. Vari vana vakomana vangani, vasikana vangani? Vakomana 2, musikana mumwe chete we2 months 2 weeks. Mashoko api amuruda kutaura zvichida kumapurisa kana kuti kune vakatarisa iko zvino izvi? Inini chandiruda kunyanyotaura ndechekuti nzvimbo yedu inoyi yatigere polisi haisi kushanda. Polisi kunyange ikabva inotobva kutaundi inotouya kutoti kutoteera mari, kwete kuya kuzobata. Kunyange ukati tine mbavha inotoenda nobata iwe mbavha. Asi ikanzwa kuti pane munhu aita mari, aita 20,000, anototsvaga kusvika abatwa vapiwa mari. Asi ukanzwa kunzi paruwa munhu kana pamba papwanywa pabiwa kana paita sei, uyai mutibatsire, pane munhu ari kunetsa muno, aiuye kuzobatsira. Ngakunzi kutaona hanzi munhu aita mari aita 20,000, hamuna munozara maCID. Tinotona 20 munhu yatobatwa kare. Munhu anorova muno everyday, vanhu vanoponda anotozika kunzi uyu anorova vanhu, uyu anoba, anotozika kana polisi ava vamubati. Saka isi chatiri kukuvisa tikumbira polisi ine hutsa yakasimba isina hori, kunyange isiri yemuno mukati ngavambotipawo mukana tise kana vanhu vemunomu tombobata basa tiri isu pachezvedu tinoziva matsotsi acho. Ngavatipe nekuti vanoti tikazviitira tega hanzi machikora mutima. Isu ngavambotipawo simba racho isu timbozviita. Ndingadewo futi kuziva kuti zvoni mushakabvu imi pamakamuona madedzwa nemapurisa, vamwe vanoti taona akabayiwa, anga akabayiwa pakati, vamwe fungidziro yenyu ndeyekuti mushakabvu akaurayiwa sei? Inini ndichiona muchakabvu kubayiwa chako, muchakabvu akabatwa akamarwa, ndofunga inzwara dzakamumara. Nditi inini ndandi padhuze nemuchakabvu. Zvikubayiwa handina kuona pandakamona paakabayiwa, ndekuti kutomudhonza akamudhonza nekumureba. Ndo kuona kwangu
zvekuti akabayiwa ndekuti vakazotidedza kuti chivanga sisi wacho akati ichagara nacho kanje nechipaziso ichi akatemwa kare nemurume wake baba wevana wake pavairwari mumba. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura semukoma wemushakabvu? Inini ndapererwa nezvaitika izvi. Ndakatopererwa kuti ezvi muchakabvu andisira vana. Mama wangu munhu anorwara neBP, munhu anongogara akadonha vane BP neshuga. Saka ndinongoti ndarwadziwa nezvaitika. Pane zvaitika izvi zvandirwadza zvakanyanya. Mwana uyu achiri mwana mudiki ane 2 weeks. Tongoti wese vachiri vana vadiki. Izvozvi kana mumwe wacho nawe number 2 kana kuti haana kana chari kutomboziva kuti chii chiri kutoitika. Haana, handisi kutoziva kuti ndichatangira papi nevana vandasirwa. Inini handitoshandiwa. Zvinhu zvakatondiomera saka ndakatopererwa pandiri panapa. Tine urombo baba nechiitiko chakaitika kunoku. Tingade kuziva kuti imimi ukama hwenyu nemushakabvu hwakamira sei? Ndinotenda ukama nemushakabvu imwana wamainini vangu, amai vangu namai vake, mukoma nemunin'ina, baba wavo vamwe chete, amai vavo vamwe chete. Saka ndiri kuchema nechiitiko ichi nekurasikirwa kwandakaita nehanzvadzi yangu. Saka ndiri kuchema zvakanyanya chiitiko ichi kuti iko zvinozvi ndiri kuchema sisi vakasvika pakuparara nekupondwa nechiitiko chokubata zvinhu zvinodhaka. Wainwa mutoriro, wainwa neshamwari dzavo, wainwira vari pamba nguva zhinji neshamwari dzavo usiku hwose wachifamba. Saka ndiri kuchema zvikuru kwazvo. Ndine chikumbiro chandinacho ndechekuti utungamiriri unotungamirira nyika ino ngautibatsirewo mudunhu rino reHopley. Vose vari kutengesa zvinodhaka wakwanise kuvabata. Kana vachinge vavabata wavapa mutongo wavo. Kana vachinge vavapa mutongo wavo ngavasabvise kana chouviri kuti varegererwe. Nokuti pavanobvisa chouviri vakaregererwa, vabvisa chouviri mudunhu redu Hopley tiri kuramba tichirasikirwa nehama nevana. Vana havasi kupedza zvikoro, vari kubata zvinodhaka izvozvo. Kunze kana kwakunonoedza muHopley mune makesi akawanda, vana kutorwa mafoni, vanenge vachienda mabasa, machembera anenge achienda kumusika mutema, vari kutorerwa pfuma yavanenge vainayo kuti vaenda vanonohodha kuti vanokubatsirika. Machembera ari mudunhu reHopley tine chirikadzi zhinji dzine nherera, vana ivo vanorarama nomusika nevamwe vana vanenge vachienda muzvikoro. Saka ndine chikumbiro zvikuru kwazvo. Vose vari kutengesa zvinodhaka ndakumbisa zvikuru kwazvo vakabatwa ndapasa vanhu vechouviri. Kana ari makore anenge atenderwa iyayo yavanenge vapuhwa ngavagare mujeri. Uyezve nechikumbiro futi chokuti vana ava vari kubata zvinodhaka ava ndinokumbisa zvikuru kwazvo vabate. Kana vachinge vabatwa vana ivavo vose vari kubata zvinodhaka, vana ivavo ngavachengetwe nehurumende, ivo vaendese muzvikoro, ivo vaendese munzvimbo yekuti vakwanise kudzoka munzvimbo inosenzana nezvinodhaka. Nokuti vakabatwa vakadzoka mukati menzvimbo inoyi vanoramba vachisangana nezvinodhaka. Saka ndichikumbisa zvikuru kwazvo nokuti nyika yedu iri kudzokera kumashure. Nedambudziko rakanyanyisa riri kuparara kwevanhu mudunhu rino reHopley. Vanhu vari kupondwa. Mama tanzwa kuti kunoku kwakaonekwa mudzimai anga akapondwa. Imi mungatitsanangurire here zvamakaona uye kuti chiitiko chakaitika rini? Ichokwadi mukadzi anga akapondwa pedyo nechikoro kuseri kwechibhorani. Anga akakururwa hembe dzake, zvipfeko zvemukati nesiketi yake zvese topi yakakwidzwa pamusoro pechipfuva chake. Zvakasvika muzvidyo mundoma makasvika hembe dzacho. Hembe dzacho bva dzatorwa bva pakati pemakomba pandopanga akavharwa dumbu nemwiri wese zvazviri panze. Imi muri mudzimai, iye zvino izvi zvakakubatai sei kuziva kuti umwe mudzimai atotorerwa upenyu? Zvakatirwadza
kunyanya kuna vasikana muno muHopley vazhinji vacho vanofamba nguva dzeusiku vachiita zvechipfambi zvemumabhawa. Novakurudzira kuti ngavasiyane nazvo vakwanise kushanda mabasa emaoko nekuti zvine njodzi mukati menzvimbo yatinoraramira. Tingati here nzvimbo yakaonekwa mushakabvu panotyisa kufamba usiku? Panotyisa noti pano mumwe munhurume futi akabva kupondwa manje. Nzvimbo yacho inzvimbo yakashata. Ndakaona pakaungana vanhu kuseni, paakanga akaradzikwa chapo, paakanga akararanda uzosvika sekuti takaudzwa kunzi munhukadzi akabviswa nhumbi dzemukati chete vatakundikana kusvika sevanhu vechirume. Asi zvaingonzi paseri petengi papapa akapondwa ngomukadzi anga asina paibuda ropa pekuratidza kuti akakuvadzwa, kutaura kwaiita vakasvika papozisheni yacho. Sevagari vemuHopley imimi, mungati nzvimbo yenyu haizi safe here kuti vanhu vange vachifamba? Kuti pane nguva dzamaakuziva kuti nguva dzakadai soidzi hatikwanise kufamba? Pane mamwe masaidhi asingafambiki kana kwasviba. Asi riri saidhi rinori kunoku haisi taitofunga kuti kuri safe pakuti takachengetedzwa tichiti tine police station, then kuri open, hakusati kwambonyanyaita kunzwa zvinzi kwaitika zvakadaro. Asi musondo rapfuura iro pano pachiteshi patinokwirirapo pakanzi paonekwa futi mumwe murume akanga akangofa mufiro mumwe chete wakada kudaro. Saka iko zvino ndopatisisazive kuti ticharamba tiri safe here kana kuti chii chiri kuitika, pakuti zvatichamisa zvava zvaitika munguva yakatidzana sei kuti vanhu vanovangana nenjodzi imwe chete iyoyo. Tambonzwa vamwe vanga vachiti hongu mapurisa ari pedyo asi havachaonekwa usiku. Sei mapurisa asisashande usiku? Ndisingazivi zvangu pakuti kupolisi ikoko ndisina kumbobvira ndasvika zvangu pamazuva iwaya, but vachiwanika pakugara kwenguva kumashure uko tongopfuura varipo. Sazoziva kuti pamwe munhu anenge akasvikawo zvake vada pamwe vari kumapatrol sekuti kuno kuri kusanganikwa nenjodzi iyoyo, vanenge vachifamba vachichengetedza vanhu vari kufamba murodhi, vanenge vachibva kuzviteshi. Pamwe munhu anogona kungosvika nguva iyoyo vari mupatrol vatofunga kuti hapana vanhu, asi tisingati police station yavharwa, vanhu vanenge vangotaurawo, asi ndisina kumbonovatarisa ndakavashaya. Ndeapi matambudziko amungati muri kusangana nawo kuno kuHopley ekuti munoti imimi dai zvakadai so izvi zvagadziriswa maererano nesafety yenyu imimi? Iri ndio dambudziko rinonyanya ndishungurudza kurutivi rwangu inini. Mugore rapfuura iro mukwasha wangu akawanikwa pamhiri pekunge tichingopfuura panapa pane matengi ari kuoneka mamwe ari pasaidi ayo akakandwa futi mumugodhi. Takazomuwana mushure mewiki tichimushaya, asi ari mugodhi memeya postmortem yairatidza kuti anga akarohwa akakuvara, yakati kuti haana kukuvarira zvekuti akavira nekuda kwanoita sei. Saka ndinenge ndisisanzwe hana yangu ichigara ichiti tiri safe, sekuti inini rakambondivira dambudziko rekuti mukwacha wangu akatombowanikwa, takazomuwana after 7 days tangomushaya, chizonzi atowanikwa akubuda mvura yakunhuhwa mugodhi ndokuzomuwana. Saka so far hatisi kunge takajekerwa neupenyu pakuti tingosangana nenjodzi imwe chete iyoyo pasina chinombonzi chaitwawo kana danho ratorwawo futi nevemutemo wacho. Tinozonzi paipe nhingi ndiye azonzi kwazozikanwa kuti ndiana nhingi vakadai so. Vanhu vari kungofa zvichingorova zvekuti ndoona sekutoti vamwe vakutoita chijairira kana kuti chekuti hatichazive kuti chii chikuitika. Makatarisa imimi, mungati vanhu vari kuita hunhubu vanokwanisa kunge vari vemunharaunda ino here, kuti pamwe vanotobvawo kumwe vosvika kuita hunhubu iwowo kunoko? Pakuona kwangu panonetsa kuti titi ndeuyu, nekuti semukwacho wangu andotaura akawanikwa after 7 days mushure mekunge mvura yakubuda ine wema. Vamai vakawanikwawo, ndakatozongoona vanhu vaungana paseri pachibhorani apaka pasina anenge achiti ndaona vachinesana nanhingi kana kuti chi. Saka wekupomera chaichai panenge pasina wekuti unoti ndofungira nhingi, asi kuda
pamwe vanogara kurutirwa but sitakangonzwa kunzi pane mukuna afira apo pada kusvika paipe zvikanzi amunhukadzi ana kupfeka hatizokunda kuti tisvike ipapo chaipo tinge tichiongorora. Oh,